kuno ndokumusha. Ava ndisisi vangu ava. Ava ndisisi vangu. Ava ndamai D. Sister Pepe. Tiri kuona mune project yakanaka panapa, ndiudzewo zveproject yenyu tidzo. Ndineri ndo garden yatiri kushanda mariri. Saka tine chibage chekudya zvedu isisu panapa pamusha panapa. Indi madiki. Tobva pane ito wataenda pane madomasi aya. Aya madomasi aya irudzi runonzi Rio Grande F1. Rinobereka zvakanaka takarichengeta. Isusu kurima kwedu hatisi kushandisa mishonga yemastorage. Kushandisa mishonga yatinogona kugadzira tega. Manyowa atogadzira tega. Ndo mashandiro atiri kuita negadheni rino. Nekunhonga takapinda musango mutonononhonga unonzi murakwani. Ndo manyowa atinoshandisa. Kana manyowa embudzi kana manyowa ehuku. Ndo zvatinoshandisa. Saka imwe stage yemadomasi atinawo. Tobva ipapa toenda pane aya. Ndokuti madomasi atinawo aya. In the next 2 weeks anenge akutanga kutoibva nokuti pakati apa panaro totanga kutoibva. Wow. Saka ndo chimwe chiproject chatakasimuka nacho manje manje. Nharaunda yedu ino tinobatsirana vanenge vasingakwanise kuwana mvura. Vanopota vachiuya tichivapawo muriwo vachienda kunodya pasina mari. Tinongobatsirana navo. Then vemusika vanouya vachihodha zvakare. Ndo mararamiro atiri pano pamadzimba zvedu. Saka gadheni redu rakati kurei. Divi rineri rese takaisa muriwo. Kufara nokuti isusu hatina kunge takaita dambudziko remvura. Redu rakazara mvura. Tinodiridza zuva rese. Tichidira mvura neuwandu hwayo hatina dambudziko. Saka muriwo wese uyu ndizvo vasikana vemusika vachauya vachitenga. Then ichi chibage ichi imwe project yatakaita futi manje manje. Tikutarisira kuti kunopera kwaDecember chibage ichi chinenge chaakudyiwa. Chimwe chiruko icho. Icho tinofanira kuchidya paChristmas apa. Kutonopera kwaNovember chinenge chaakudyiwa. Panapa pamwe apa pasati pabuda zvinhu apa pane mabhata bhatanata. Saka redu chero makanyatsocherechedza hatina fertilizer, tinoisa manyowa. Tikuedza kusashandisa mishonga inokuwadza utano hwevanhu. Saka tiri kushanda nemanyowa chaiwo embudzi, manyowa ehuku, chienda zvakadaro zvakadaro. Wow. Tichifamba naro gadheni redu kanyanya kupisa zvekuti takamboti dzikirei chando nekuda kwezuva. Chero mvura tanga tinayo zvese. Iyo yanga rimwe ndima yemanwiwa iyi. Tanga taisa manwiwa. Asi nekuda kwezuva raimbopota richirova zvakanyanya. Asi tinotenda kuti muri kuona kuti takanga tambouya nazvo. Tine pepa riri panapa iyi. Pepa iyi iri kuramba ichingobereka, ichisimuka, ichikura, ichibereka futi. Mamwe acho atoibva, mamwe tinotengesa, mamwe tichidya. Ndo zvatiri zvibereko zvacho izvi. Mapepa atiri kuita aya. Panapa takanga takaisa makerotsi ari kupera nekutoti akupeni. Panapa tine derere, tine mhuri inofanira kudya zvechivanhu. Saka derere takaririmira vanofarira derere. Then ukoko zvimwe zvaakuita zvichioma. Mhando yepepa yatanga tinayo yanga iri mhando yakanaka chose. Ndorudzi rwepepa rwatanga tinayo yanga yakakura chaizvo. Asi nanhasi tiri kupfuurira mberi nayo project iyoyo. Ine vanhu vakawanda vari kuida zvekuti tinenge taakudhirivhara kumashops makuru manje manje. Saka kana muchikwanisa kudhirivhara
like munokwanisa here kudhirivhara kunzvimbo dzakafanana nana England kana Germany ana dzimwe nyika dzese dzekuEurope? Tinokwanisa titori muprocess pane zvatakanzi tiite kuti tikwanise kuti kana taakupeka zvinhu zvedu zvipekwe neunyanzvi toisa madetails edu ose. Saka manje kuEngland tine taakukutumirai zvinhu zvakafanana nezvizvi nemifushwa yemiriyo yose, cabbage, iyo marugare, repu, zvese tiri kufusha zvine unyanzvi. Saka tangomira chete kuti mapepa edu akabuda tine taakutumirai. Hanyanisi chaidzo tinadzo muhwando wadzo, zvese zviripo. Imwe project zvakare yemadomasi atisimuka hatikutarisira kuti kutanga kwaJanuary iri domasi rinenge rakupinda pamaketi nokuti mari iri muvhu. Saka uyai. Saka imimi makambogara kunyika dzechando idzi, muri kuona sei muri panapa neproject idzi dzamuri kuita iye zvinezvi? Kunyika kwatakagara kwechando kwakatidzidzisa patakadzoka kuno kuti kunoku chaiko kumari iriko. Mari iriko uko yakanga iri ngori nzira yekuti tiwane pekutangira. Pamwe pachona unenge usina zvikwanisiro, asi ndoda kutenda nevakoma vangu nemunin'ina wangu, aiwa vanomira chaizvo neni pakusapota basa iri, nokuti ko zvine zvinhu zvese zvareruka. Zvekuramba tichati sisiketi uko hatisina gasi, amai mazvita uko hatisina shuga, aiwa ipacho ichocho chikamu ichocho takachisiya. Takutotiwo kana tatengesa toenda tonotenga. Hazvirambidzi kudya zvinonaka kana uri kuZimbabwe, tiri kutozvidya mufunge zviri organic futi. Saka uyai tibatirane pamwe chete. Kana maita mukana tsvagai zviminda uye muzorima. Kurima kune mari. Saka kana muchidya chikafu ichi muri kunyatsochiona chikafu chiri organic naika? Nekuti vanhu vanogara kunze kwenyika vanenge vachingotaura zveprocessed food. Processed. Chenyu chikafu muri kuchiona chiri sei? Chine utano here? Chinokwanisa kuti vanhu vararame here zvakanaka vasinganzivi kune cancer, kune chakati? Chikafu chedu isisu chine utano zvakanyanyisa, nokuti hatina zvinhu zvakawanda zvatiri kuisa machiri zvekutenga. Tiri kushanda nezvatinenge tinazvo, sekutsanangura kwanamboita kuti kana ari manyowa hatisi kuenda kunotenga fertilizer, kana iri mishonga hatisi kuenda kunotenga mishonga. Tine zvimwe zvinhu zvatinogona kudzidza. Iyo intaneti chaiyo iri kubva kuvarungu kwenyu koko iri kutidzidzisa kuti tibve kune zvemishonga iyi iri kukwadza vanhu, kupedzisira vanhu vazhinji vane makenza, vane zvirwere zvakasiyana siyana. Saka kana iri mishonga yekufirita, inini ndinowanzoshandisa baking soda nevinegar, white vinegar, ndosanganisa ndoisa sipo yemvura iye, ndoshandisa kuspreya madomasi angu, ndoshandisa kuspreya muriwo wangu. Hazvina chazvinokuvadza. Ndapedza izvozvo ndoita mazuva 2 ndotanga kudiridza. Mazuva 7 zvatopera ndakutotangisa kuti even sora chairo handise mushonga wesora. Ndinoshandisa futi baking soda. Ndinoisa baking soda yangu mumvura ndospreya pasora rese rinenge ripo. Hakuna chinokuvara chimwe kunze kwesora. Saka izvozvo ndakaona zvichitibatsira. Uye kana tinge tadya kudya uku kuri kutivaka muviri, hatina midumbu yatinonzwa, hatina zviyezve zvekuti maasidi akwira, asi chikafu chinongovaka muviri. Nokuti toti takapinda munomugadheni takatora iwa mapepa, tikatora makerotsi, tikatora muriwo, tikatora cabbage, tikaenda tikanobika, tinenge tine kudya kwakazara neutano. Tozobva ipapo totora manwiwa todya. Tobva ipapo tozoenda kudanga kwohuku tonouraya huku dzisingapiwe chikafu chekutenga zvakare. Huku dziri kupara dzoga, tozodzimbodzichekera muriwo, todzichekera macabbage, dzodya dzove neutano. Saka hatina zvirwere zvatiri kuisa mumuviri kunze kwekuisa utano hwakakwana. Wow, Inga. Aiwa, tinotenda muri kushanda basa rinofadza pano. Shuwa. Taona basa renyu remaoko kunosvika kwese uko. Miriwo, zvibage, madomasi, pepa, derere, sesu tinoda derere. Kuno ndokunonzi kumusha, ndokumadziva kuno uku.
kwatatambutwa kune kwaezve taona mbudzi mbudzi tiri kubereka vana saka zvakatinakirawo sei. We are proud of you and we are doing very well, so thank you very much for this tour. Thank you.